Alright, streets of social media mandinoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Inini inozuguruma kuwa anondiremere. Aiwa nyaya dzavanzi nondiremera anditi ndochokwadi chaicho ndosaka takatotanga channel inoyi kuti tinge tiri tinotaura nyaya dzevanhu. So ndisanda kuratidzai kavidhio kandauya nako. Usati wasubscribe pa this channel, I kindly ask you kuti chisubscribe, turn on your notification bell so that whenever we upload a video you will be notified. And yes, sekuzwa kwenyu kuti Titan na Olinda vachangodzokerana. Tatalicious wo ane mashoko anga achitaura pamusoro pawo ari kundivava ndoda kuti munge muri munozvinzwira. So ande tinozvinzwira pandokumbira kuti musaone nevanyarikani anditi musaone nevanyarikani mukangona tangoisa title inoti Tatalicious musaone nevanyarikani vazukuru nokuti munozonyara. From Uncle saying the only Zimbabwean uncle ande tinoona tichiti much love. Linda tukuona China Olinda munoziya haizi China yekuti mukadzi ane China Olinda China yake iyaya mukadzi ane usimbe. Munoziya nyama kana dzakuremera vatenzi, nyama dzinoremera vatenzi mufunge, tinomunzwira tsitsi, tinomunamatira, tinomushuwira zvakanaka kunyanya urendo hwenyama. Urendo hwenyama dzaOlinda hwakutosvika kumapetoko. Ukaona munhu wechikadzi auchagonekana kumira uri straight mukicheni yako. Munhu wechikadzi uri kuremerwa nematsau enyama dzako, uri kuda munamato. Nekuti vamwe tinogona kuti Olinda anodya stereki, kana kuti tinogona kuti Olinda akazviregedzeka. Vanhu vanouya nemadimension avo eupenyu, asi ini sekuona kwangu Olinda ane nguva achichinja varume. Wakangodzamara wakungochinja varume uchichata, uchichinja varume uchichata, pane zvinosarira zverudzi nerudzi, zvinosarira zverudzi, pakasara rudzi rwachidema, pakasara rudzi rwangomo, ngoma akaenda ngoma akadzoka, pane uyu dread uyu akatorera vanhu vazhinji mitsetse yevarume. Saka zvamunomuona kana akaungana paya mitsetse yevarume iri kukura munyama dzake Olinda. Ndinomudzwira tsitsi ino Olinda nekuti paakamira paya panotoda vanonamata. Makamuona mufesi yake chaiyo unoshiya kuti Olinda uri kuzora matsito kana kuti polishi yevana kuchikoro kana iye Titan anga kuzochengetwa ka. But pane baba vanonzwirawo tsitsi kuti arega ndinzwirawo tsitsi Titan aone pekupinza mboro. Zvaita zvidya zvaOlinda hazvichagone kuvhurika. Handisi kuita body shading pana pasi, ndiri kukuudzai mafacts eupenyu wakadzi kana mukadzamara makuzviregedzeka. Olinda haachagone kuvhura makumbo nekuti akavhura makumbo anonanamuka. Muri kudzidzwa munhu wechikadzi watiri kuona, watiri kushuwira kuti dai Mwari werugare, nekuti mukomana uyuyu mai manje anotanga kufutawo kudaro. Imba yacho ikazara ufutwa wakadaro, tinorarama sei? Tinorarama semukona iso Tatalicious. Takambofuta kuti kusvika hangu pa next stage because ndakangochata kamwe chete kaina ndina hangu history yekuchata nevarume wakawanda. Ukaona uri mukadzi ane wakachata nevarume wakawanda une raki. Maraki anosiyana muupenyu. Ndakachata nemurume wani andi muri kuzvinzwa akandiramba sikapero zvakadaro. Asi Olinda akachata nevazhinji. Saka kungosidzira kwaita varume ivavo uronyo because kuri kunzi vanoriziya beche raOlinda, vanoriziya beche raOlinda chairo. Vanhu vanoti haritarisike ka. Taingonzwawo zvedu nemakunga tichiribvunza kuti rakambodiko beche rake. Varungu vari kundinzwira ndizoti kutyisa varungu. Rakambodii beche, vanoriziya vanoti haritarisike. Ndikusei singatarisike ribeche ratsikwa nevarume vendunzi dzakasiyana. Zvasiyana nemahure ragara rinotsikwa but mahure munoziva kuti mahure akachangamuka anogona kuridzora, anogona kudii. Mahure akachangamuka hapana munhu asina akangwara kusehure rakati. But Olinda hazihure. Olinda mukadzi ane ngati mari anayo chero ndichiri kunzi kana ukakwereta mari ndeyako, chero ukanotora macredit handiti mari yacho inenge kuri musitama ndeyake. Oenda achikembesa vana vadiki. Andi murunzwa
akembisana odikiwa neiwawo apakushaya kuti woenda nekupi. Ndiri kungoda kukurudzira kuna ana amai kunyanya iyo zvikadzi